I think zvinhu zviri wise ndezvekuti ndifonere munhu kubasa ndinyatsonzwa information chaiyo tisati tatange kuita action, nekuti pakuda action. Amen. Chimbofone tinzwe. Ndikutaura chokwadi. Ai, ini ndada kutonyatsobata information yangu yese. Iwe uchizoona here kuti zviri normal here zvekuti munhu anonzi munhu asiye basa iwakamuona achishanda unzi ngaite munhu wekuti aswera pamba vanongotsvaga kameidi. Kuroorwa kwomunhu hazviri kuti akufanira kuitwa zvese zvese. Vanofanira kutsvaga kugara kuti pamba handifanira nemunhu anotsvagira basa ndinzwa kuti chii kunyatsoitika. Zvingatonetsa. Mambo. Tunofara kuri sei kubasa? Kwedu kuri nani. Dziri sei mhuri? Kwedu kutsvene. Ari kuuya kubasa here musikana uyu, asi kunetse? Akasiya basa? Akasiya basa. Zvarini naye mukuru? I think it's about 2 weeks ago. 2-3 weeks ago. Ino hapana chandiri kuziva kai, nokuti mwana wangu akaroorwa akugara kumba kwamwene wake une murume wake. Saka makurokoto nhasi nyaya yekusiya basa manje ndo nyaya yatondibata chaizvo kuti anogosiya basa sei. Pakaipa ndozvazvinoita hamungozvizive manje apa topaita sei apa vamuda kuti tidii apa. Inini mwana wangu ndoda kuti adzoke pabasa. Panogona kunetsa manje nekuti kubuda mabasa emunondofunga munomaziva kuti mabasa ekuti munenge makatombobudawo mari plus mari ngacho anonetsa. Saka kuti munhu ambobva ozodzoka panonetsa, pane pakatopindwa nemunhu. Saka ndoita sei? Iri mari ndoburitsa zvangu kuti izvo hazvichashanda matema iyi kufonera after 30 minutes but zvemari zvekuti pane basa pakaipa ndinenge ndingori nebhizibizi yandikumboita saanozobata inokukudzai but zvekuti achadzoka musikana pakaipa. Alright, zvakanaka, maita basa. Alright, mumweni zvakanaka. Mwana utsinye. Kuroya kwakapfura ikoko ndokuroya. Vanzi munhu anoroya usiku kunyepa. Unoroya masikati machena nje. Mazvinzwira. Tangoti tifambire nyaya dzekuti vachatigarisika zvakanaka nemurume wake kana vachizotsvaga basa nekufamba kwenguva achitsvaga hake, asi iye akasununguka mumake maanenge achigara. Musvika pakuzorora. Asi ndinoendere.
Ndinotaura nawo zvakanaka. Ngandiende. Ndinotaura nawo zvakanaka, handisi kuda kuita zvihondo. Ndinotaura nawo zvakanaka, ndakadzikama. Ndinoda kunyatsonzwisana nawo, tinyatsonesana. Chimbosiya tete vake vabvutanga vaende vamubvapira nyaya dzacho. Kana nyaya idzodzo dzisina kuzofamba zvakanaka, tochienda isusu vabereki. Asi tamboita kumbofamba neprotocol. Kuzi kumhanya sandiko kusvika. Unondotovhiringidza imba yemwana because mune muchitaura nekuti mabatikana marwadziwa. Chimbosiyai vatete vamubvapira nyaya dzacho. Tete. Semubereko anenge akachengeta mwana, zvinhu zvinorema kuti uzongonzi mwana asiya basa. Unenge wabvirawo ngati kure kune pashando kuti azosvikawo pakuwana basa. Pane zvinenge zvaitwa mazuva ano, zvinhu zvese zvane malingi. Kuti uwane basa undobvisawo mari kuti uende pabasa riri nani. Saka uzongonzi mwana asiya basa, inini muridzi akatsvaga basa ndisina kuzwa, ipapo vanotiremei. Aiwa, hazvinaki baba, but nhau yamuri kutaura tokuinzwa. Ndingangoti muchidembo mwana haamumusha. Musha macho akatokumbirwa. Akumbirwa zvakare mukatambira kukumbirwa kwakaita sei kwaakaitwa mwana uyu. Saka zvazvoita isusu hatichaziva kuti kuwirirana kwavo here kana kusawirirana kwavo. Saka inini nyaya handisi kutoiziva kusvika pakufamba kwamaita kuti musvike pano. Saka ndakutoti regai ndigare pasi nevana. Ndagara pasi nevana ndochitovabvunza kuti zvinhu izvi makawirirana here kana kuti zvinoika kumanikidzana kana kuti kumpunyikidzana mukati. Ndizvo. Asi kana zvinoika kumpunyikidzana, aiwa tinozvigadzirisa. Kana zvine kuwiriranawo, vana vanenge vawirirana hatina zvatokwanisa kuti sei tiite. Chinoitika ndechekuti mwana awenyu, asi mwana ndewedu tese. Makatipawo zvamukatipa tikakupewo mwana, asi mwana hafaniri kumbunyikidzwa kodzero dzake. Handi munozvinzwa. Ndochinhu chanyanya kundisumudza kuya kuno kuti basa rinogozonzi ripere sei. Izvozvo ndizvo zvakandirwadza semubereki akabereka unotonzwa kurwadziwa. Kuti mwana anenge achizviita, hapana pamungazomuti imimi mumupe mari, iye anenge achizvitsvagirawo mari dzakewo. Handimazvona. Saka ipapo ndopandaida kuti ndinyatsonzwisisa kuti pari kunyatsofamba sei. Aiwa, ndiri kuzvinzwa baba kuti pane ipapo pakapotseka. Pakatopotseka yapota ngeno. Asi ndiri kuti zviri zvaizvozvo ndezvokuti mwana hakusi kuti ndewedu, mwana ndewedu tese. Nokuti zvakaita takaumba ukama, takanokuzivisai kuti isu tisi tinechi tine mwana wenyu. Zvakare mukatambira kuti isu tisi tinechi tine mwana wenyu. Zviro kuti tese tave pamwe chete. Saka zvakamira saizvozvo, ndosaka ndati nyaya iyi ndeyevana. Zvairi yevana, ini ndine baba aripo panzvimbo. Ndichada kuti nditaure nevana ndonzwa kuti nyaya yavo yakamira sei. Ndazwa kuti nyaya yavo yakamira sei, ndichauya kwamuri ndokuudza kuti nyaya yevana ndo mamiriro yakaita sei ayakaita. Tiona kuti kana zvakakanganisa tozvigadza sei, kana zvakanakawo hazvo tongoti ngazvirambe zvakaita sei zvakadaro. Zvakanaka. Kana zvichigadzirika chete. Pakanaka. Aiwa, hai zvinogadzirisika. Aiwa, zvinogadzirika. Musatye zvenyu baba. Zvinogadzirisika. Aiwa, zvinogadzirika. Ko munhu afa ndiyega anonzi hamutsweka. Kune dambudziko rokuti tiripo tese tiri wapenyu. Aiwa, airo rinogadziriswa. Ndizvo zvinongoti ndaida kuti zvitaure izvi amai varipo, zvino ndasvika amai pano vasipo. Saka kana wauya munozongovaudza kuti vambingo vasvikawo kuti vachiti vane nyaya vangowanayo mudariro. Aiwa, musatye zvenyu baba. Amai pane pavambobuda zvavo pavamboenda. Asi aiwa, varipo zvavo. Varipo zvokuti
tine dzimwe nhau dzadai tisina kugadza dzokuti isusu ana mukuru ngai tiyanane. Tangasati tamboonana asi maonaniro atazoita asi aiwa asi zvine hazvo hazvina hazvo basa tinozvigadzirisa. Kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe. Aiwa ndochokwadi. Rimwe suo rikavharwa rimwe racho ndorese rinozarura munhu wotese otobuda. Aiwa ndinotenda nekudzidzisa kwenyu amukuru ngai asi inyaya yebaba ndichaigadzisa zvangu. Aiwa ndisiye nokuti pamusha panapa ndini baba. Saka ndichataura newana wangu. Aiwa ndizvozvo. Ungadzinge dzakure kure. Handiti motiregererawo kababa. Ndaona matitarisisa patambokwazisana paya. Taramba takapfeka heti nekuti nditaure baba. Kuti isusu masvikawo pano pamusha tine zvatiri kumbofambisawo zvemumusha zvisingadi kuti tinge tichingokumura ngowani. Aiwa musha nemusha une zvawo hatingasvike nekuchinjidza mutemo. Munenge mune zvamunobhilivhawo mazviri saka sisi tine zvatinobhilivhawo saka ndizvozvo. Ani munhu zati mukwasha wenyu anamboita uyo zvaakaita kuchikoro kwaakaenda kana kuchikoro chemaziso. Zvokuti anogochinjirai magirazi amakapfeka. Motoita nemamwe ekuti munenge muchishinjanisa kuti murambe makapfeka apa. Ivo vaya kutoita kakutyuka ndombomatsikirira. Ndinogadzira zvese malensi nemaframes acho. Ndosaka uripo mwanangu. Handi manzwa kuti uyabva ataura nhau dzacho dzichi. Twachembera katomagirazi tocho. Aiwa zvaanoita manje kana mautaura naye anokuudza izvizvi nokuti ndichiremba maziso. Ungochiti mabasa acho ndo ari kungonetsa zvo asi ndichiremba maziso. Baba handiti munombotandara zvenyuka tichimbodaiso zvedu tichitandara. Tinowanzo handizvozvo zvepamaKrisimasi nepachi. Aiwa saka zvakaipei kuti timboti nhasi uno panapa tingori varume chete. Hapana kana vadzimai tinozongoita zvese tave ikoko. Zvakanaka. Aiwa hapana chakaita. Munenge makuenda navo kaimi baba ndokuchiprimary mungonoti 1-2 ini zvinozondiremera sekukwasha ka. Aiwa tiri kuenda tese tiri murimo chete. Achanesa unodhakwa. Aiwa tiri murimwe chete tozokutsvagirai taxi ikoko makutese makuenda kumba. Aiwa asi ndine urombo baba pane zvakaitika hazvina kuitika muuyanga. Aiwa asi zvakaitika mukuwirirana muvanhu asi tichazvigadzirisa. Motaura izvozvo zvakanaka asi inini ndikunofara nemi ukoko. Saka zvingazoite kuti ndiende kumba ari maoko chete. Amai vari kukumbako unofanira kusvika wakabatwa wakapipa bhegi kuratidza kuti aiwa ungoenda kwakwasha. Aiwa ichokwadi. Aiwa iyo nayo tinogaza. Aiwa iyo nayo tinogaza tisati tatanga kutandara totogara tatogasa nyaya ipi iyoyo. Nekuti vanhu vanozoziva sei kuti ini ndakarorera. Aiwa ichokwadi. Ichokwadi. Ndatosiya ndataurira maneighbor angu kuti ndakumboenda kumba kweche kwemukwasha wangu. Alright. Sekundau yakanimbiya yamakati ndotsvaga kaiya. Riri munzeve chizukuru. Ndigamuchidze zvako. Chizukuru. Ndinoda kuti unditererese pane chino chinhambo. Pane mashoko andichakurevetsa. Uchiona ndakabata mbiya iyi. Ndinoda kuvaka musha wako kuti kuputsa. Ndoda kukuyananisa nemusharukwa wako iwe. Unondinzwa here? Nekuti pane chino chinhambo. Haiwa mwaka uno hazvisi kukodzera kunge ndinge ndichipinda mumasango ndichinochera makwenzi. Unondinzwa here chizukuru?
kurinzwa sekuru. Asi zvandichakuredza ndozvandichada kuti unge uchinoidza. Riri munzevere. Riri munzeve sekuru. Ndinoda kuti kana uchinge wabva pano neiyo imbiya iyi. Ndinoda kuti unoisa mvura mumbiya iyoyi. Handizive kuti une paunoziva here panombosvika hangaiwa. Kana padzinotyira, kana padzinotambira. Ndotsvaga sekuru. Ndotsvaga. Zvino ukareva kuti ndotsvaga kureva zvega kuti hauna paunoziva. Sandizvo sekuru pandakamboona. Kana ukareva sekudaro svika. Aipo pandakamboona. Nekuti iyeni ndiri pano handizodi kuti uzondipomedzera makamurera mangwana wozofamba voti sekuru vakazondiitira zvakadai, neoreka vakazotidai, Vhukura vakazotidai, wava kuzorevedza nepasipo. Ini ndiripo pakuvaka kwete pakuputsa. So vana zvakanyanya zvakataurawo tezvara. Iwe mudara wako vanga vachida kufambira nyaya yekunzwa kuti handipa wakaenda wakavadzara uchienda kubasa. Which is true. You are not going kubasa. Saka vangada kunzwa nemhaka yei usende kubasa. Vanoti ivo ndo vakakutsvagira basa ravanga uchishanda. Saka vanga vachibvunza tipo ini kutondinzwa ndaona basa iroro kuti peshe ashande. Ndakatotonyora ndikabvisa mari. Saka why imimi makangodecide kuti mwana arege kuenda kubasa zvisina notisi yemunhu akamutsvagira basa. Vakafila kudhererwa. Ndo impression yange ingoripo chete. Munozongotaura zvinhu zvakawanda sevanhu, but that was the major point. Paripo kuva vari right zvavo. Baba vangu ndo akanditsvagira basa. At the same time handikwanisi kupikisana namama kana vati ndiregedze basa. Saka handisina kana saidi rekuti ndotora saidi kuti nditi mudhara ari wrong kuti vazoya kuno kwazokumbira nenyaya iyoyo vanenge vachirwadziwa kuti mwana wangu ndaita sei ndakamutsvagira basa obva asiya basa ende vakatobuda mari kuti vanditsvagire basa. Une zvawataura zvana ndakateerera. I thought patakanetsana paipe ndindaga kuti ibva warega kuenda kubasa. Saka kana uchiti iwe haukwanisi kupikisana namama kuti vati usaende kubasa kuti uda kuenda kubasa. Asi mama wako kuti usaende kubasa. Mama ndo vakatanga kutondudza ndisaenda kubasa. Pakazondudza kuti ndimuri kuenda kubasa nandatomira kuenda kubasa already. Pamwe pane zvavaiona uchazodzi vaiti hazvingazogona kuzobalanzisa chi. Wait. Iwe unonzi namama usaende kubasa urega kundiudza kuti mama vakatotaura kuti usaende kubasa. Inini chaiye ndakazvitaura mukutsamwa ende later on ndofunga ndakatozwa kuti sorry usiyi wari uke unokwanisa kuramba uchienda kubasa. Iwe already mama vangu vakuti usaende kubasa but unondiudza wani. Ndisingada kupinda pakati pako namama. Ndisikanditi zvese zvandatsaura namama inoenda namai yako ndo ndakudza aiwa kaka izvi ndezvemumba mangu kapi izvi. Zvekuti iwe mama nokuti usaende kubasa ko inini kana ndine budget yekuti mukadzi wangu akauya netumari tokadai indikauya netumari tokadai toita zvinhu zvedu nokukasika. Ndakatozongofungoti pamwe misi mamadiscuss just the next day or 2 days after wakabva kutonditi handichada kuona uchienda kubasa. Saka ndichifungudzo pamwe maybe pamwe utosapoti pamwe vakakudza kuti tiki mukadzi wako anjadodera sei ende kubasa. Nekuda kwei? Ndizoziva mareasons. Excuse me. Inini chakaita nditi usaende kubasa yange iri nyaya yemapirisi aya. Ndikati kubasa kwenyu ndokwamunomawana. Ndakangotsamwa I overrated. Ende mangwana acho 2 days down the line ndakakuti sorry. You can go back kubasa unocharangarira. Amen. Pamwe zvakatoitika kudhara. Uyo takada kutaura nezvazvo hapana vanjambodzokera kubasa. Ende didi wangu yangu wauya wazokombolena hapana pashambuka dzitsiko ndinjadzokera kubasa. Basa ndakatosiya basa ndakatongosiya kudhara. Saka kuti tirambe tichitaura nezvazvo tirambe tichidiscussa nyaya iyoyo yakatoitika kudhara. Okay, let me tell you this. Panapa, you are my wife. I'm the one who married you, not mama or daddy. Do you get it? You must respect them, but you must follow my principles. You must follow what we agree together with you without concerning mama kuti vati kudi. Unoteererawo zvimwe zvine chekuita nekumapoto nei. But zvemumba medu we are the ones vanodecide toda kuita sei. I'm serious. Ndizvozvo.
ndozvandikuti zvakatoitika kuti hatisisina kana chekuti chingadiscuss chakesanyaya. And akutotaura zvekumberi, that's why ndati next time kubva today zvichienda mberi. Inewo tine plans. What we have agreed, that's our way to go. Anditi? Kuti ini handikwanisi kuva pakati pako namai vako ndozoita zvekuti zvinokupesanisa kana zvinozoita kuti mumitane. Pius atange munhu asinganyazofunga. Saka zvandotaura sozvinzi kana uchiti hausuda kupinda pakati pamai vangu nababa vangu ndichikuudza zvaunofana kuita, uri kuti chipo. Saka uchateerera inini here unoteerera mai vangu? Uri mukadzi wani iwe? Zvatoshata ndabvira kudhara ndikuti ona cha iwewe zvatofana kuita tinoita so ndo mafambiro atinoita. Muramba kuti amai vako uri mukadzi wani ko panapa? Kana vataura zvausingawirira nazvo unoona zvaunazopita problem nenini unouya kwandiri shamba mama vangu achiti zvakati. Ini ndini mwana wavo, I know how to talk to her. Azvirizvo? Andizviziva. Alright, kana usingazivi ndakukuzivisa. That's the way yatofana kuenda naye. Okay. Ukapakataurika chinhu chaunoona because inini handisi kuzokuregerera ukanikanganisira uchiti mama ndovadai. I will judge you, not mama, because ini handina kuroora mama. Ndaroora iwewe. So paunondikanganisira, paunotyora mitemo yatoita panana uchiti mama havazoti zvakati. Ini I will judge you, not mama. Because iwe fanira kuona ona baby. Zvatakawirira na ABCD mama vako yani zvinopikisana nezvatakawirira na vari ndidai, so that I know kuti uyu haasisiri iwewe ndi mama. So if I'm going to confront mama ndoenda ndinovaconfront, then we move. Anditi? Yeah, but zvakanaka kuti iwe unonoudza mama kuti mama ndinoita madecisions angu ndega, so that wozive kwete kuti hanzi inini woti hanzi kana wandidai so ndandamhanya kwauri ndakuudza chingogara wavaudze iwe mama kuti ini mama zvemupa mangu ndoita zvemupa mangu. Kuri hanzi unondisa pakati kuti hanzi vakauya umhanya kwandiri uchindiudza kuti vati zvakati. Kute mama anozombonetsa reka ndimirire mudhara vadzoke ndimbovaudzawo nyaya dzakadai idzo. I didn't know it. I didn't know. Asi kana zvandinenge ndaita chizukuru kana zvichinge zvakona aiwa tinenge tava kutora mamwe matano. Unopanzwa here chizukuru? Asi chandinoziva yeni, kana mukasaputsa mhiko yezvandarevetsa izvi, nekuti hazvichadi bopoto ba kana maita zvandataura izvi. Zviri kunzwika here chizukuru? Ndikuzvinzwa sekuru. Aiwa, kana zvanzwikwa manake. Bota chizukuru, usaputse mhiko. Saka mvura yacho yedimbiya ndinongosiya pahanga wepapo. Hongo chizukuru. Ndoba inogara. Unosiya zvako ipapo. Asi ndinokumbirisa ngapasave nebopoto kana kupopotedzana, nekuti mukaita sokudaro aputsa mhiko. Ndizvozvo here chizukuru? Aiwa, totenda kana riri munzeve. Zvino wakasununguka zvako kunge uchipinduka kudzokera kwawabva zvako chizukuru. Totenda sekuru. Nditendere zvangu sekuru. Rega ndikutaurire chakabata musha wangu nekwe baba, chakabata musha wangu nekwe baba, chakabata musha wangu. Rega ndikutaurire chakabata musha wangu